Manube is ready with our hot topic for today. Let's go, Manu. Yebo asingeneni ku hot topic yethu yanamhlanje lalelani. Hi KVG, hi 326 Express. I am a lady aged 36 years and need your help. I got married to my husband 10 years ago. I had finished university and started working. 3 years of working, I realized that the office space was not for me. I encouraged my husband to leave his job where he was earning $300 to start our own thing. We had 2 businesses, which I will not mention, that we ran successfully for about 2 years. Mari payakatanga kuya, he started my girlfriends. Achidya navo mari business redu, which I started ne capital yangu. We had many fights and countless sit-downs with his family, but no one could stop him because he was the rich guy in the family. It continued like this and the business collapsed. Thankfully, we had managed to get 3 properties, 1 in low-density suburb and 2 in middle-density. We started renting them out for survival. I did not give up my dream of being a business owner, so I secretly resuscitated the other business and partnered with the guy who wanted to buy from us. And the business is thriving, and I am giving my family a good life. I have bought another property in my name, and my husband does not know. My issue is my husband, who is HIV positive, was diagnosed with a chronic illness last year. We were managing it until the doctor suggested we take him overseas for special treatment. There was a call from his family for us to seek monetary assistance from friends and relatives. His mom got the church involved in raising the money. The thing, KVG, is I have the money enough to cover his expenses for the treatment. But I have been silent, Hangu, because my husband infected me with HIV and I haven't forgiven him. The money needed is enough to cover my son's tuition for university. I'd rather invest Mariangu Kuvana than to someone who destroyed my life and led to the destruction of our family businesses, Nekuda Kwevakadzi. I don't know, maybe I'm acting out of bitterness and might regret this move later. What's your take, Vedari? How would you handle this matter? Hiyo hot topic yetu ya namhlanje. Thank you, Manu. On 0772162651. Ndimuno tinyorera. Yeah. We might need to filter some messages Very and true. Yeah, let's just be sensitive. Sometimes I always say this, sedare ukaono nyanya kupisa kudeoga. Sometimes kutogara pasi orega mwachitaura zvirinani. Some of the messages, guys, atinga maverenge. So tichakumbira kuti dare redu vane uchenjeri vamboya pamberi mapinda nemoyo vombogara pasi seni inasi ndikugara pasi. I'll just hear from dare redu nekuti I think we are being insensitive in our responses and also trying to help out this lady. 0772162651 muchati fonera. It is our hot topic powered by our friends from Inbox, and we say hashtag the future of money. Let's find out who's on line 2. Maswera say. Maswera say. Tinotend. Mushi ndiri kuti zvavanombotaura zvakeviji kuti ukaona munhu akutonyora topic zvareva kuti pane zvabata-bata apa inini zvabata-bata apa ndiri kuzvitaura zviri negative zvakawandira munyori daiva kuri kunzi ari kunyatsokunzwisisa kuti zvaari kuita is the best dai asina kuzomboda kunyora kubvunza because dai ari kuona zviri justifiable. The fact that ari kubvunza ari kushona kuti pane pasiri kunyatsoita zvakanaka. Yes, pane pekuti ukataura nhau yako yawakarwadziswa zvishuwa vanhu vanenge vachinzikuona kuti wakakanganiswa zvishuwa, but kunozoperera nyaya yacho nesolution yavakuzoita yozoita sekuti inodhailuta nyaya yacho sezvairi. Ndo maonera ndiri kuita nhau iyi. Sister vangu vakarwadziswa ende tatoona zvishuwa zvinoitika kazhinji kunesi vanhurume. Mazuva ano tichamboti vanhurume chete nevanhukadzi vacho kune vako vakuswandawo mari nemaboyfriends. But zvinoitika asi vazodhailuta pavazotaura kuti iwo
ndaregedza kubatsira because handisida kushandisa mari yangu pane zvisina basa, asi oenderera mberi wozobvunza kuti ndiri kugona here. Ini ndiri kuti pfungwa yatovati vabvunza kuti vari kugona here, ngavabva vaziva kuti havasi kugona. Kugudzorera hakusi kwavo ndekwaMwari. Kana vachikwanisa kubatsira kanga vabatsire. Kana vachiti mari zveshuwa yange isiri meant for that, kamwayo kamutanda, zvinoreva kuti haipo. Kana isipo ngavasafire guilty ka. Kana vakutombofila guilty zvinova kuti iripo ngaimboshande zvekutoratisa murume.